Munhu wekutangisisa wandinonyanya kutenda ndiva Mutukudzi, nekuti ndo vakandipa exposure. Ndakambosiyiwa nebhendi rose. Zvino ndasiyiwa nebhendi rose, ndakanga ndisina kana mudziyo wekuridza. Saka zvakandipa shungu kuti nditi, ah, rega ndidi ndiridzewo, nekuti munoona vanhu vanoridza dzimweni dzenguva vanhu vanobhadharwa. Pane zvinhu zvakawanda wanda zvinoitika. Ukawana mukana wekudzidzira instrument, dzidzira. Wekudenga ndoringa imi, wekudenga ndoringa imi. Vadikani, mufaro wangu mukuru kusangana nemi pachikuva chemhemberero. Sezvandogara ndichingotaura kuti pano ndo patinounza vane unyanzvi hwakapinzwa, unyanzvi hunoshamisa, kungorakidza nyika yese kuti kunyanyi kuno kumusha kuZimbabwe tinavo. Asi hatigoni kupinda muchikamu ichochi tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka, rambai muinesu mugoona kuti zvinodii. Toda kutenda zvakare vana vakatipa musha watigere uno waMambo Space Creatives. Tendwai kwamuri ikoko. Nhasi pane mwana wangu wandinofarira nziyo dzake, wandinofarira kana kakuchena kake. Hambusi kuona here? Wakadiko mwanangu? Ndinofara mama, ndinofara. Makasimba here? Aiwa, ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Kwabviwa kuno kuno vanotamba, isu tinofara, tinochengetwa nashe sezvamuri kuona, kupenyerera penyerera kudai chiso. Aiwa, handiri kuzviona kana kaupepe. Aiwa, ndinokutenda mwanangu nebasa rako raunoita. Kana tiri pano, tiri panyika yatinga tikabwereka chirungu globally. Saka vamwe vangangoda kuziva kuti iye yabva uye akadoba kudai ndiani uyu? Ndikati zvisume kunyika, ndoziva kuti mazita anowanda. Mamwe ndeyekuya kuya, mamwe ndeyemadunhurirwa, mamwe ndiwo chaiwo chaiwo. Saka kunyika ndiwani? Zita rekuberekwa, ndinonzi ini Ashton Tapiwa Nashe Nyahora, asi kunyika vanondiziva nenyaya dzemagatara aya atinoita aya vanonditivo Mbeu. Saka zita rangu repastage kana kuti randinoshandisa kana ndichiimba ndinonzi Mbeu. Bhendi randinofamba naro rinonzi Romhodzi Tribe, rinova bhendi rangu. Aiwa, makorokoto chaizvo. Wakatsvaga zita rakanaka, nekuti chinhu chese chinobva mumbeu, chinhu chese chine upenyu chinobva mumbeu. Ini newe takabva mumbeu. Saka muri changamire. Amunyepi mama, amunyepi ipapo. Unoziva, tinongofunga kuti munhu atsvaga sei zita azodini dini, asi rinenge riine udzami, rinenge riine udzami. Ndinofadzwa nekaimbiro kako, ndinofadzwa nekagonero kako, asi ndogara ndichingotaura kuti haufumi wangu gona kani pane kwawakabva. Ende ndinoda kuziva zvakare kuti ikoko kumba kunokuti ndoziva kuti neniwo semubereki, dzimwe nguva zvemagitare gitare izvi taimbokunya kuti hei hei hei, iwe wakapapunyuka sei kusvika kustage? Ndinotenda mama. Rwendo rwangu rwakange rwakati omei kwazvo, nekuti kukura kwangu, ndiri munhu akakura, vabereki vangu vose vakashaya ndichiri muduku. Ndofunga ndandiri kuform 1. Saka ndichinge ndiri mwana wekutanga mumba medu, tiri vatatu. Ini poti Tafadzwawo, munogara muchiti Tafadzwa, Tafadzwa, naTanyaradzwa musikana. So kuwana exposure yekuti ndinge ndichipindawo mumagitare, ndakazobatsirwa kuburikidza nepakare paye, kwava Mutukudzi kuNotoni, ndo kwatakawana mukana. Ndaiendawo ipapo ndichinonoona, especially mazuva ana Sam Mutukudzi vari vapenyu. Tainge ini ndainge ndiri mudiki kwaari Sam, so taienda tichinoonawo vachiridza nana Mudhara, nana Munyamataruse, maartist akawanda kwazvo. Even nanhasi variko, vari kupakare paye. Saka ndinokutenda mwanangu. Munoziva vadiwa vatariri nevatereri, chakanaka chakanaka muupenyu nemurufu. Asi regai panguva ino titi sezvadomwa mazita avo kuna mukoma Oliver Mutukudzi nemwana wedu Semu. Mweya yavo ngaizorore murugare rwaMwari. Asi havana kufa nekuti nanhasi tinotaura pamusoro pekugona kwavo. Nanhasi tinotaura pamusoro. Hatikanganwe zvakare kutenda Mai Dhezi Mutukudzi Sure. nekuti vari kuenderera mberi nebasa. Vari kuramba vachingovhumbamira sezvavaiita kare izvozvo. E, ini ndinoziva kuti kana ndikakuteerera dzimwe nguva ndinonzwa kamukoma Oliver nechekure dzimwe nguva nechepedo pedo. Zvinoitika seiko izvozvo zvekuti kana mwana akadzidziswa kamudzidzisi kaye kanoramba kachingoita sekanobuda? Sure. Mama, kazhinji kazhinji hanzi tiri zvatiri nekuda kwekwatakabva. Handikwanisi kuti ndibvise kwaisazove naMbeu dai kwakanga kusina pakare paye. Dai kwakanga kusina pakare paye kana kuti dai kwakanga kusina Mutukudzi, kwaisazove naMbeu. Kune vanhu vakawanda vakandibatsidza kwazvo mukukura kwangu semuimbi, ende ndinotenda vanhu hobho, asi munhu wekutangisisa wandinonyanya kutenda ndiva Mutukudzi, nekuti ndo vakandipa exposure, vakandionesa, vakandidzidzisa, vakandibatisa kuti no, kuti unzi uri musician haungove muimbi usinawo chaunoridza. Tsvakawo chaunoridza, ukawana chaunoridza. Nekuti ivo ndinorangarira mazuva avo aindiudza nyaya dzavo vachinditi, ah, ndakambosiyiwa nebhendi rose, zvino ndasiyiwa nebhendi rose ndakanga ndisina kana mudziyo wekuridza. Saka zvakandipa shungu kuti nditi, ah, rega ndidi ndiridzewo. Nekuti munoona vanhu vanoridza dzimweni dzenguva vanhu vanobhadharwa, pane zvinhu zvakawanda wanda zvinoitika, saka ungambozozvinzwisisa kana uchinge usiri mazviriwo. Saka zvakandibatsira kwazvo. Nanhasi ndinokurudzira vaimbi vakawanda kuti tinoimba paya, ukawana mukana wekudzidzira instrument, dzidzira. Mashoko akanaka echenjedzo. Hanzi ita chaunozivawo, chaunokubata, chaunokopa, tikakwereta izwi rechirungu, chaunokopa mubasa rako. Ndosa kunyange nesuwo mubasa redu iro ndakutoziva kuti iyo picture iyi haina kubuda zvakanaka, izvo izvo zvakadai izvo. Ukange urimo munogona kuramba muchibatsirana kuti izvi zvakanaka, izvi zvakadini. Asi chandinoda kukutenda ndechekuti uri mwana anodada nevamwe vake vaakazvarwa navo. Unoona Tafadzwa handimukanganwi, ndiramba chingoti Tafadzwa, Aripo, Tafadzwa. eh. Ende ichocho chinhu chikuru ichocho, zvinonzi chirere chigokurerawo. Wakabva kumunhu anogona kurera, anogona kurayira. Unozoona zviri nyore here kushanda? Ndinokuona munoshanda zvakanaka nemunin'ina wako. Munozvifambisa sei? Nekuti vamwe kana kutongogarisana mumba chete, Hono. Imi munozvifambisa sei? Kwatiri kuti nditi zviri nyore, handingati zviri nyore, asi chakanyanya kuti batsidza especially kwandiri nemunin'ina wangu wandinosiyira uyu, inyaya yekuti ndofunga takasiyiwa tiri vadoko. Saka munoziva kana muchinge muri vanhu vekuti hamuna vamwe vanhu vakakutarirai vakawanda, mungori vashoma shoma makadaro, hamuna kwekutizira except imimi muri moga. Saka ndinoziva kuti dzimwe nguva, nekuti pane nguva mama dzekuti ndinogonzwa kuda kuti, ah, even music yacho inomborema, ungoti, ah, ini ndakuda kuzvisiya ini. Anouya otaura, aiwa mukoma, torai gitari, handei tinoridza gitari. Saka munhu anondimotivheta nguva nenguva, even vatimu yandinosenza nayo vose ndinoona imhuri. Bhendi rangu hatingati ikambani, ikambani inoranwa sekambani, asi tose tiri takadaro, tiri mhuri. Relationship iyoyo ndo inotigaidha, inotibatsira kuti basa redu ringe richizoendeka. Ndizvozvo, wataura zvakanaka. Ndinovimba kuti kune vamwewo vanoshandidzana, mukashandidzana semhuri zvine utano, Sure, ma'am. zvine mufaro. Hazvidi kuti munhu akabata katauro kake kuseni sofunga kuti kudzokera kuye futi, kudzokera kuye futi. Saka ndinokutendai nekushandidzana. Asi pachikamu toregai ndipe kutenda kwakaperera kuna Tafadzwa. Tafadzwa, kwauri ikoko, inzwa kutendwa. Ramba uchifamba namukoma, ramba uchiita basa. Zvino ukazvikanganisa, ini ndinorova nekashambu Shambu. chaiko. Aiwa, totenda mama, totenda. Nziyo dzako dzakanaka, ndinodziteerera ndichinzwa kuti unoimba zvine udzami. Tinotenda. Pane karwiyo kari kunetsa netsa kanonzi Mangwana. Yes. Kweiwe wakambosvika mangwana here? Wakutaura zvamangwana makuprofita here imi? Rwiyo irworwo, mama, chakandimotivheta kuti ndikwanise kunge ndichibuda nerwiyo irworwo ndechekuti karwiyo kerudo. Ndakakanyora ndichida kuti at least vaya vanenge vari murudo, unge uchiziva kuti kana une mumwe wako, uri kuti une mumwe wako nezuro, nhasi nemangwana. Especially kunyanya pamangwana apa, nekuti zvose zvatinoita, mhuri dzedu, tinoshandira mhuri dzedu kuti mangwana tichinge tisisipo, vanosara vachiona mabasa atakaita akanaka, anosara achishambadzwa chero nevanhu patinenge tisisipo. Saka mangwana rwiyo runongoedza kutaura kuti chero ndikazonzi mangwana acho handisisipo, zvizive kuti ndakarigadzira ramangwana redu, tinge tiri tose. Kana ndisisipo, uchange uchingoenjoya mangwana acho, nekuti ndiri kugadzirira ramangwana redu nevana vedu newe. Ah, ndo zvatinoda ka, kuti kana tazoenda Jerusarema idzva, kusare kuina nababa vane rayiro dzinenge dzenyu. Amen. Kusare, nekuti unoziva kuti dzimwe nguva ukatarira mazera ari kukura aya, kunyanya zvikomana zviya zvinopfeka mabhurugwa anenge ane mweya aya, ane madhiropi aya anenge achioneka baba. nduwe zvichikunyaira kuda, unotanga wafunga kuti, "Nhai Mwari, ndo vana baba here vamangwana ava?" Asi kana tiina nababa vakaita semi, vari kuziva kuti mangwana kune vanhu, mangwana kune upenyu, kweimimi vadiwa diwa vari kudanana, pane zvamuri kumbotaura zvamangwana? Nekuti vamwe vari kubva vadya nhasi, zvichiperera ipapo, vachipukuta muromo, hanzi mangwana kune upenyu. Pane rwiyo, nderwakare zvarwo, Sure, mama. asi runondiisa pedyo pedyo naMwari, rwawakaimba namambo Mambo Dhuterere, "Zvanga Zvaidii". Munoziva mama, mawiro akaita rwiyo rwororo, kana neni dzimwe nguva ndikazvifunga ndinomboti, "Ah, Mwari vanoshamisa," nekuti takasangana kune event yataita, paitwa an album rekambani yanga yashedza mamusician akawanda wanda. Saka paiva nana Jah Signal, ana Mambo Dhuterere, vanhu vakawanda. And then tasangana, it was my first time kusangana naMambo Dhuterere. Akanditi, "Ndinofarira music yako." Ndikati, "Kana neni ndinoteerera music yenyu, mukoma wangu." Zvikanzi, "Ngatigadzirei rwiyo." Kati, "Ha, ndinouya ndichimhanya kwazvo," nekuti ndiri munhu anoda kudzidza. Ndinofarira kushanda nemaimbi vakasiyana siyana. Ndofunga mukatarisa pavaimbi vandaimba navo, vakasiyana, vanoimba nziyo dzimwe dzakatosiyana siyana, vane misambo yakasiyana siyana vanoita. Saka ndinozvifarira nekuti ndinodzidza kuburikidza nekushandawo nevamwe. Saka ndo mabudiro akaita rwiyo irworwo. Takaenda kustudio kwedu, tikarekodha song yedu. Song iyi taida kuti tiise paalbum iroro rekambani iyoyo, asi takazoti, "Aiwa, urwo rwiyo runonakidza, ngatichirutora isusu, ruite rwedu titega." Makarwuita zvakanaka, vadiwa tariri. Tinotenda. Kana vana vechidiki vachiziva kuti kune anotarirwa anonzi Nyadenga, hatirasike. Tingambofarisa, tingambotamba, tingambozvonyongoka, asi tikangokanganisana naNyadenga, zvese zvinodzimwa, zvese zvinopera. Saka rwiyo irworwo rune simba. Tinotenda, mama. Ngatimbopindai mutunziyo nziyo, ndokuti ndikonzwa kuti, "He, mbeu mbeu," ndikati, "Mwana wangu iye." Mwana wangu iye. Ngatimbopindai mutunziyo nziyo twauri kuita utu. Ndakamboona ukataura futi kuti, "He, rudo hatina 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 zera zera narwo." nerudo. Hehe, andofunga muroranzwa nekudiwa. Segore rino ndiri kuburitsa nziyo, especially dzerudo, dzakawanda kwazvo. Ndizvozvo. Ndinokurudzira chinhu chatinokurudzira musociety medu patinorarama. Mune zvinhu zvakawanda wanda zvinoitika. Mukatarisa mazuva ano, pane nyaya dzedomestic violence dzinonetsa. Zvinhu zvatinokurudzira isuwo maartist kuti, aiwa, no, mudzimba umugarisanai zvakanaka. Sezvo muchiona, ndosaka muri kuzviona tiri kuburitsa nziyo dzakawanda, especially dzerudo. Toda kukurudzira kuti mudzimba umu vanhu vagarisane zvakanaka, vanhu vadanane. Rwiyo rwekuti "Hatina Zera Nerudo", ndakavawo nemukana wekunge ndiri part of rwiyo rworwo. Rwiyo nderwemukomana anonzi Tadex. Ndakaimbawo ndiripo namukoma Amunoti Trevor. makolabho. Macollabo. Ndichiti uri kuona kuti amai vari kuzviziva guys. Terminology chaiyo chaiyo, makolabho. Ndakawana mukana wekunge ndiri pasong iyoyo. Pane mukoma wangu Trevor Dongo aripo parwiyo rworwo. Vakandita, "No, uya tipinde tishandidzane tose." Sezvandambotaura paya, ndikati ndinofara kwazvo kusenza nemaartist akasiyana siyana, nekuti ndo pandinodzidzawo zvakawanda. Ndizvo zvobva watora mubvunzo wangu, watora mashoko mukanwa mangu. Nhoo, ndachida kuzobvunza kuti ko makolabho aya anobatsira chii, asi wazvipindura. Asi kune vechidiki vari kudanana, unoziva kuti vanovhundutswa nerudo, vanotambuka kutambura nerudo. Munhu kungoona kana kameseji munhare yemumwe wake kakanzi, "Hi baby," zvinovhundutsa here? Zvingakuite here kuti utadze kudya sadza? Indava? Ah, mama, munoziva, especially kwa kumabasa edu isusu vaimbi kunyanya, ndakaona kuti zvinhu zvinotirwisa zvakanyanya stereki, nekuti Kuisa watinoti mutsetse kana kuti a line between kuti izvi ndezvebasa, uku kwave kutandara, panofanira kunge paine muenzaniso wekuziva kuti no, tiri kuita zvebasa panapa kana kuti tiri kuita zvekungotandara panapa. Kwatiri manje vaimbi vakawanda tinotadza kuona musiyano wezvinhu izvozvo, topedzisira taakusanganisa patinofanira kunge tichiita atinoti mafunnies aya, taakuzvisa pabasa. Saka ndosaka muchizoona nyaya especially dzemudzimba, mamusician akawanda, we struggle kuti tinge tichichengetedza dzimba dzedu nekuti we do not differentiate musiyano webasa nezvimwe. Izvi zvinofanira kunge pane, panofanira kunge paine Mugano. Mugano. Vadikani, hanzi nyaya yemugano yakakosha. Ngapaite mugano kuti izvi ndezvekupi, izvi izvi ndezvekupi. Asi chimwe chamunofanira kunzwisisa kavadiwa vatariri nevateereri nderekuti basa irori rekunzi munhu acelebrity, sekudaidza kwamunoita vanhu vanenge vachiita basa revanhu iroro, pane zvimwe zvinoitika zvekuti munhu haagone kunge ari iye. Munhu anogona kudaidzirwa ari kuridza gitari apa kuti inini ndiri kukuda. Hazvingatadzise hope kumba, hazvingatadzise kuti rikwati. Saka ngatizivei sezviri kutaurwa namukoma kuti ngaparambei paine mugano. Handei patinzuye nziyo twawaita utu. Sure. Ndetupi tumwe tutsva twaungati, "Ah, amai aka muri kambokanzwa here aka?" Mama, ndawana mukana gore rinori, ndofunga ndaita macollabos anosvika iwo, ndofunga kuda kusvika mu3 kana kuti 4. Ndataura yandakaita naTadex. Ndine imwe yandakaita pamashure pacho, ndofunga iyo Oyo hamusati maiona. Tadex izita kai? Izita anonzi Tadex. Rina X kunze. Rina X kunze. Ah, ndizvozvo. Ndine rimwe rwandakaita, mama, handifungi kuti hameno kuti kana makambosangana naro. Runonzi Mwene Webhawa, ndakaita nemunin'ina wangu anonzi Frets. Handisati ndambonzwa. Frets, yes. Iye ndakambokurukura naye pano, Frets. Yes, ndakaona chirongwa. Ndinofarira kwazvo zvirongwa izvozvi, ndinozviona zvose. Ndinotenda, ndinotenda. So ndawana mukana wekusenza naFrets, uyezve ndasenza naChipo Muchegwa, ihanzvadzi yangu, tinobva tose kunotono. The Fish Town people, saka tino Ah, makungotaura hove dzamusingatiti, makutotipa nzara Apa ipapa pachirongwa. ndofunga Nai. nyaya yekuti Makutotipa nzara pachirongwa. Nekura box yekutota kumana, ah, next time Nai, nai, ndinouya nai. nehove, Aiwa, mama. ndizvozvo Ndinouya nadzo. chaizvo, ndizvozvo. So ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichisenza. Ndine mamwe akawanda, mamwe ari kuteera, ari kuuya. Ndine marecordings andaita sandambotaura paya, ndikati even muna September ndiri kutarisirawo kunge ndichibuditsa album rangu rechinhanhatu, rechi6. Ah, rega ndimboka zvizviridzira. Richingani? Rechinhanhatu. Ndiko kukura kura kwatinoda ikoko. Mama, sure. Nekuti kana mwana achingoita, unoziva chisingakure chete muupenyu chidhori. Andotenda. Nokuti kana changu chandakatamba nacho ka chakangoita zvachanga chakaita zvino. Ndotenda, Hatidi mama. upenyu hunenge hwechidhori. Ndotenda, Saka uonawo kuti andazoita izvi, ndazogadzira izvi, ndazoita izvi. Ndinokutenda, mwanangu. Sure, mama. Pane rumwe rwiyo rwako, iwe dzako, nokuti kunyange dzakare, ah, dzinotekenyedza Ah, futi ka. ndotenda, mama. Ehe, pane rumwe rwandinoda chaizvo, Manera. Manera, rwiyo irworwo, mama, runondidzamira kwazvo nekuti panguva yandakarinyora ndakange ndiri panguva yakange iri yatinoti yakaoma. Pane nguva isusu vaimbi, vanhu vakawanda vano pane zvinhu zvavasinganzwisise patiri zvekuti tinosafa from yatinoti pachirungu vanoti depression. Tino Kudumbirwa. Kudumbirwa. Tinodumbirwa zvakanyanyisa nekuti nguva zhinji dzedu kana tiri panze, tiri pane vanhu, tiri kumashow, mbeu uya, ndarikumbirawo picture. Wai, vanhu vanonge, asi nguva zhinji manje kana tabva pavanhu tinenge taatoga, unotowapinda wagara mumba makaita Unzi hapana shuga. Hapana shuga, vana varoda maschool fees, hondo dzese idzodzo dziri kukutarisa wega. Saka zvinhu zvinoti, saka pandakanyora rwiyo rweManera ndakange ndiri panguva yakaoma, asi ndaiona breakthrough yangu mumhepo kuti ano Mwari vanonini, Mwari vanini, zvakaoma izvozvi asi zvangu zvinoita chete. Ndosaka maona ndaiti ndinokwira nemanera ndikaupiwa mukana, which zvichireva kuti izvozvi handina mukana wacho, asi pandinowana ndinochibata, ndigomhanya nacho. Mashoko makukutu, rwiyo rwechenjedzo runopa upenyu kuti kana ndapiwa mukana, kuziva kuti mukana hausi wedu, tinotoupiwa, asi kana waupiwa ushandise zvakanaka. Wataura zvakanaka nekuti vanhu vakawanda havazivi kuti ivava vanoti macelebrity vanhuwo vanochema, vanosuwa, vanotambudzika, vanoshayiwa. Ndakaimbotaura rimwe zuva kuti munhu anongouya unzi, ah, ndiri kutokumbirawo nhingi mari yefees, ndandichidai mwari kunonyora gore rino, ndizokumbirawo yemwe akazodai, ndobva ndazokumbirawo zvakati zvakati, ini ndinoda kunotengesa kumaindastry, ndikudawo friji kuti ndigotenga nyama. Zvino iwe unonyatsozvinzwisisa kuti zvavari kuona hazvisirizvo. Asi saka inini ndiri kuti kuvadiwa vatariri nevatereri, dzimwe nguva tinoona mimvuri, dzimwe nguva tinoona mimvuri. Ivava vanhu ivava vakangofananawo nemi kana taakurarama upenyu kunyika, kana taakurarama upenyu munzvimbo dzese idzodzo. Ndinoziva kuti vanhu vano urehwa rehwa hunowanda, kuti vaimbi vakawanda zvinoisa, hatidi kutaura tisina chokwadi. Hanzi vaimbi vakawanda vanotombotora kahede kekuti vasimbe, kekuti vaende, kuti vaite mahours akawanda vachi. Unofungei nenyaya yekahede iwe, kana yemadrugs iye? Inyaya yakanaka yamataura, mama, nekuti ihondo yatiri kurwisana nayo, especially kuvaimbi. Ndiri kuona vaimbi vechidiki vakawanda vari kutora, pane wavari kuti mati kahede, vamwe vari kuti anzi pamutoriro, vamwe vari kuti tumbwa, vamwe vari hameno. Zvino nhai mwanangu, ukanzwawo chinhu chinonwa kana kudyiwa chine zita rembwa, inga imbwa ine zita rakanaka, ikazonzi kugara kunzwana wani. Andimoona. Saka zvinhu zvatiri kuedza kurwa, mama, kuti tinge tichikurudzira vaimbi kuburikisa even kana muarts medu kuti tinge tisatore zvinodhaka. Mukatarisa, vakawanda vanozopedzisira vakunzi vaendeswa kumarehab, vamwe vazonzi mumwe adonha pastage, mumwe azonzi mumwe adii. Zvinhu zvacho zvinoda kuti tibatirane tose kuti tinge tichispreada message yekuti we are saying no to drugs. Izvozvizvi ndine nziyo dzakati wandei dziri kupusha agenda yezvinhu zvakadaro. Ndine rwiyo Makorokoto. Ndine rumwe rwiyo rwandiri kuda kubuditsa pamberi apa. Ndofunga ndichangoti ndimi muchaita vekutanga kuribuditsa pano pachirongwa. Hauoneka. Inonzi "Tiperereiko". Hainayo iyoyo, haisi kumadrugs, asi iri kune nyaya dzakaita kunge magomarara, zvirwere zvinowanikwa kuvakadzi, zvana cancer, zvanani mabreast cancer. Tiri kuisa maawareness ese iwayo muvanhu kuti vanhu vanga vachiziva kuti no, tinokwanisa kurarama upenyu huri healthy kuburikidza nemararamiro edu atinenge tichiita. Ndizvozvo, mashoko makukutu chaizvo iwayo ekuti ngatiraramei zvine utano. Ko kuzombonwa itwotwo tune mazita ekuti rimwe zita vamwe vanonzi hapana kuseri kufa kana vakasitika zviya zviya. Ah, vadikane, kufa kunouraya. Kunouraya. Kana mamusati mambozviudzwa izvozvo, kufa kunouraya. Saka tinoda kuti mukure muri vana, kana vana mai kana vana baba. Tiri kuziva kuti zvino izvi, so nyaya yacho iri kunzungu nekunyimo. Vanhukadzi variko, vanhurume variko. Mbeu ataura kuti ngatizvichengetedzei kuzvirwere. Hongu, zvimwe zvirwere zvinongotibata takavarayirwa, hapana zvatingaite. Asi zvirwere zvaari kutaura zvemakensa izvozvi zviri kuvarume, zviri kuvakadzi. Munozviziva here, vadiwa tari nevateereri, kuti kana varume vanogona kuita breast cancer? Vangave vashoma zvavo, asi vanoita. Ipapo pane sign yekuti paifanira kunge paine kamukaka, inoita ipapo. Saka zviri kwese kwese, tinongoda kuti tizvichengetedze. Tiri kuona kuti chiringazuva chedu chiri kumhanyisana nesu zvakanaka. Unoziva kana masangana nemwana, munenge makuda Ah, kutopfunya chisero dzedu kuti hadziperi. ngatitonongorei nzungu tichitaura nyaya dzedu. Ehe, toziva kuti pane nyaya yesocial media. Tiri kuona social media yedu iri kuenda ichiora, iri kuenda ichiora. Iye zvino yakutoita kunge ine makonye, yakutyisa kuti ukangobata foni pasi riripo uine vanyarikani kana vana. Asi chinhu chine mativi maviri. Iwe unofungei nenyaya yesocial media? Mama, ini ndinofunga kuti social media, especially pakuuya kwayakatanga kuita, ndinorangarira mazuva isati yanyanya kunge yashambadzwa stereki zvayave mazuva ano. Takasangana neCovid. Tasangana neCovid, mamusician akawanda takange tisingazivi kuti tinokwanisa sei kupusha basa redu. Takange tisati taziva kuti magitara achavhariswa, zvichanzi hamuchabvumidzwa kuunganidza vanhu, saka tofamba sei? Saka panguva iyoyo ndo pandakatanga kuona kuti okay, oh, social media zviya. But tichidzoka pamubvunzo wamabvunza manje, mukati no now muchiitarisa, yasviba zvisingaiti social media yacho, nekuti takambofara paye tikati no, taakuwana pekushambadzira basa redu. Asi vakawanda manje vakuwana manumbers kuburikidza nekuposta zvinhu zvisingaratidze hunhu. Especially isu kuno kuAfrica, kuno kuZimbabwe, tine tine chivanhu chedu, tine makuriro atakaita, tine manzwi atakaanzwa tichikura asingataurwe kana kutaurwa pavanhu, yekuti kana mai vedu dzimwe nguva ndikatozvitaura munogona kundi nekuseri kweroko mbo neroko. Saka ndiri kukurudzira zvakanyanya kuti pasocial, patinoshandisa social media yedu, kunyange tichipusha basa, tichiita zvatinoita, ngatimaindei content yatinoposta, nekuti zvinhu zvatinoposta vana vedu ndo vachanyanya kusafa stereki. Mukatarisa social media kuno kuAfrica, ndofunga kune dzimwe nyika yakanga yatoshambadzwa kare, asi kunoku yakazoita kunge senge yatinonokei kusvika. Izvozvizvi vanhu vakungotora vachingoibatira pamusoro, zvakuvadza magariro edu netsika dzedu. Saka ngatimaindei zvatinoposta pasocial media. Ndizvozvo, wataura zvakanaka kuti ngatizvitarisei mangwana serwiyo rwake mangwana Mangwana. anouya. Munoziva kuti pamwe ini mbuya ndindiye ndiri munhu akafumuka, ndiri kutukirira chitutsi, ndiri kutaura zvino, pamwe Mwari vanokuropafadza nevana kwavo. Pamwe unoropafadzwa nevazukuru kwavo. Zvinochifungai kuti vanokunyarirai kusvika pakaita sei, kana ivo musika vanhu vanotinyarira kusvika pakaita sei. Aiwa, haa, iye zvino zvandinoda kuti ndiite, Sure, mama. ndichada kuzoti undiridzire Sure, mama. rwiyo rwako, asi rega ndikutende. Ndinotenda, Ndoda mama. kukutenda nebasa rauri kuita, mwanangu. Ndinotenda, mama. Ndinokushuvira rombo rakanaka, Mwari vakutungamire. Amen. Usasandure. Amen, mama. Usasanduke. Amen. Ndinozvitenda. Ndinotenda, Ah, ukarega kundiridzira kani ndingatoita mhezi ka, ndingamere mhezi Saka kana kubuda mututu. Ah, zvandichaita manje, ndicharidza rwiyo rwamunofarira imimi. Ndinotenda. Ndodai. Wekudenga ndoringa imi, wekudenga ndoringa imi, pandinofamba bvisai mafeso ndipinde. Baba ndoringa imi, wekudenga ndoringa imi, pandinofamba bvisai mafeso ndidarike. Wekudenga ndoringa imi, wekudenga ndoringa imi, pandinofamba bvisai mafeso ndipinde. Baba ndoringa imi, wekudenga ndoringa imi, pandinofamba bvisai mafeso ndipinde. Ndiringei mumugwagwa matinotikaira, varimo vakabonderamo, ndiringire, ndiringei ropa risadeuka munzira mune dota. Dai machenesa nzira, mutirandutsire imimi, mutirandutsire imimi. Dzirimo nyoka dzine nyota yeropa, zvino manje ndamwaya muteuro. Famba, famba, ngirozi tungamira, mutirandutsire imimi, mutitarisire mhuri dzedu dzirimo mumari mukaimomo, mumapiripiti kungwavha, mugwenga rizere nembavha dzinoda kutibira wakwa. Zvakanakirwa. Totenda, Mukuru. mama, Hauna totenda, basa mama. kuti waridzwa kangani. Totenda mama, ndotenda mama. Aiwa, ndinotenda vadikani. Ndiwo mufaro watiinawo kana tichinge tiine nyanzvi dzemuno, asi hatigoni kupedza chikamu chino tisina kutenda vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kukurukura nyika yese. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka zvikakwata. Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba. Zvakadii kusangana zvakare pane mumwe mukana svondo rinouya panguva imwe cheteyo.